muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kuma TV mana enyika. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Regai ndiverenge. Hanzi ndaiva Malaicha uye ndakaba masofa evamwe mai vekuMalawi ndikamatengesa. Mai muridzi wemasofa vakafa, saka vava kumuka chipoko, vava kudzoka vachiti vari kuda masofa avo. Izvi ndizvo zviri kuitika muupenyu hwangu. I regret mukoma kuti chii chandakaita. Mukoma, please post my stories ID. Ndiri murume ndine makore 39 years ekuberekwa. Ndiri chizvarwa chemuZimbabwe. Ndiri kurarama ndiri muno muJoni, asi upenyu hwangu hwakandiomera. Ndasvika pakusiyiwa nemukadzi achienda kumaboyfriend nekuda kwezvinhu zvandava kusangana nazvo muupenyu, problem after problem. Handina kana zororo nekufunga. Nyaya yangu yakatangira apa. Muna 2013 ndakatoreswa license nasekuru vangu, hanzvadzi yaamai. Ndivo vandinototi baba nekuti inini handizivi hama dzangu, kana baba vangu handivazivi. Saka ndakakurira mumusha maamai vangu. Sekuru vainge vatenga kombi yavo yavaida kuti izoshanda, uye yainge ichazoshanda ichitakura zvinhu zvaMalaicha ichienda kuMalawi muZimbabwe. Saka pakabuda license rangu ndakabva ndauya muno muJoni ndikabva ndatanga kutakura zvinhu zvaMalaicha. Upenyu hwangu hwakabva hwatanga kutochinja, ndikatanga kutoita mhuri yangu. Ndainge ndava nemukadzi, saka ndiri mukushanda ndakazobatwa nemweya weruchiva. Ndainge ndava kuba zvimwe zvinhu ndichitemba kuti pandinoita delivery muridzi wezvinhu anenge asipo. Ndakazotakura zvimwe zvinhu zvevamwe amai vainge vari vekuMalawi vaishandira mumwe murungu, saka vainge vakapiwa property yainge isisadiwi nemurungu. Pandakatakura property iyi, mukoma ndakabva ndachiva 2 masofa ainge ari eleather. Ndaida kumaendesa kumba kwangu, asi ndakazobata customer pagroup rebuying and selling remuHarare. Ndakabva ndatengesa masofa aya ne200 US. Ndakatozosara ndoenda kuMalawi, zvinhu zvainge zvotoshota. Ndakasvika kuMalawi ndikaburutsa zvinhu zvaamai vaya ndikadzoka. Hapana akamboziva kuti ndainge ndaba masofa. Masofa aya ndakamaba mainge muri mugore ra2023, zvekuti ndainge ndatozvikanganwa kuti ndine deal randakamboita. Dambudziko rakazotanga gore rapera, mainge muri muna 2024. Ndiine vana vangu 2, vakomana vatokura. Vana vangu vakangotadza kutaura vega vari kumusha ikoko. Nanhasi havana havasi kutaura kana kunzwa. Vana vatova zvimumumu. Vana ava pandakasangana nedambudziko iri vainge vari pamba pangu vachigara nehanzvadzi yangu. Pandakabvunza, hanzvadzi yangu yakandipindura kuti vana vakaswera vachitamba zvakanaka, asi zvinonzi vakangomuka vana vasisagone kutaura. Asi mumashure macho vana vachiri kutaura zvinonzi vaipota vachiti, tiri kurota mukadzi ari kuti ndauya kuzotora masofa angu akatorwa nababa vako. Mumwe wacho mukuru ane 9 years ndiye ainzi aiwanzokutaura nyaya iyi. Saka iye zvino kuti tichibvunza kuti makaona chii, vana havachatauri kana kunzwa, vava kutoshandisa masign languages. Pakaitika chiitiko ichi handina kuzvitora senyaya hombe. Munongozivawo mukoma kuti kana dambudziko risiri pauri hazvinyanye kukurwadza. Saka ndaingozviudza kuti zvichaita bho. Kana ndadzokera kumusha ndipo pandichazogadzirisa nyaya dziri kunetsa. Panguva yandaida kuunganidza mari yekuti ndiende kumusha, mukoma zvinhu zvakabva zvatongooma. Sekuru vainge vatengesa makombi ose vachiti vava kuda kuita rimwe dhiri riri kumberi. Vakabva vandiburitsa mukambani. Inini ndakabva ndatodona. Kusvika nanhasi ndiri kutoshayiwa mari yekuenda kumusha. Ndava kungoshandira chikafu chete muJoni. Ndiri kunoku kuJoni. Ndakamboedza kufamba ndakaenda kune mumwe mubetseri, ndiye akazondiudza kuti munhu wandakabira masofa akafa, saka
ava kuvinga midziyo yake yawakatora, ndiye akauya akavhara nzeve muromo zvevana vako kuti vasambofa vakanzwa kuti muzvitsvake kuti chii chiri kukonzeresa, kuitira kuti mugoziva kuti muridzi wezvinhu ainge ava kuda zvinhu zvake. Mubatsiri akati ndinofanira kuenda kuMalawi pamusha pawakanosiya midziyo iyi unotaura nehama dzake kuti vanoda chii, ndiko kuti mweya uyu unge uchikwanisa kudzikama. Inini handisati ndaenda uye handitori namari yebhazi nekuti handisi kuenda kubasa. Mubatsiri ari kuti handifaniri kuenda nemari yekupiwa, ndinofanira kuenda nemari yesimba rangu nekuti muridzi wezvinhu akatsamwa. Zvino mukoma, ko ndinogoenda seiko kuMalawi kwacho kana kuri kunzi muridzi wezvinhu anenge akatsamwa? Akagotsamwira chiiko? Iwo masofa ende ainge ari mafeki futi. But nyaya hombe iri pakuti ko zvinogoshandei kuti unondisungira chiraramo apa uchida kuti ndinge ndichinoripa zvekare kuhama dzako? I think kuti it is just stupid zvimwe zvinoitwa nemweya iyi yemadhimoni yengozi. Yo vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvakangoma hazvo vedu we ya pakaipa ndo message iyo yavakanditumidzira. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi handisi kuda mari yekupiwa nekuti ndiri kunzi ndinofanira kuenda ikoko ndichishandisa mari yangu yandinenge ndashandira, but hanzi hazvisi kubalansa, ndikutoshaya mari yekutodzokera kumusha kokuMalawi. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakambira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakabatikana apo pandakanzwa nyaya yavamwe amai avo vainge vachiti ivo vainge vachimbodya nyama dzevanhu asi vakazosiya vakuita zvekunamata. Ndiri kusanganawo zvekare nesame situation. Handizivi kana kuri kunzi zvinenge zvichiita kuti ndinge ndichikwanisa kutaura navo. Nyaya yangu zvizere yakamira sekudai. Ndiri nherera mukoma, zvakaitika mumhuri. Amai vedu vakaita vana nana baba vakasiyana, tiri 5, umwe nomwe ana baba vake. Saka inini ndakaitawo munyama wekuti handina hama uye zvekare baba vangu handivazivi. Saka mwana wangu mukoma iye anongoita move from one place to another. Saka akagadzira mwana handichazivi. Mwana wangu anotodzvova zvinhu zvinonhuhwa uye zvekare hope dzaanotaura anokuudza zvimwe zvinhu zvinotyisa. Akambondiudza apo paakauya kunoko kusouth, ndati ngambouya kuno ndichida kuona kuti dambudziko riri pahari chii chinomboitika. Akandimutsa. It was kuma 5 am. Akati mama tarirai muone. Pandakatarisa makumbo ake ndakashamisika mukoma, because makumbo ake ainge akatozara shena, yet ainge ari mwana wandainge ndagezesa tisati tarara. Ndikamubvunza ndikati ko chii chiri kuitika, wakarotei? Akati mama ndakauya ndikatorwa nagogo. Akaramba kundiudza kuti ndigogo vapi. Vakauya vakamutora, hanzi vakadzokera naye kuZimbabwe, asi vakadzokera vari mukati menyoka. Iye anoti huruva akazoiwana mushure mekunge vadarika nepane umwe munda apo pekuti nyoka yainge isingakwanisi kudarika nepo. Saka hanzi kana vakasangana nesituation yakadaro vanoburuka munyoka yavo, then ubva vachizotanga kufamba netsoka. Saka kufamba kwavakaita mumunda, hanzi maisimuka huruva vachienda pane umwe musha apo painge paine umwe mukadzi uyo waainge achida kuuraya iye nambuya vake ivavo vaanoziva vaasingadi kududza zita ravo nevamwe avo vaainge achiti vanofamba navo. Akaramba kundiudza mwana, but chiitiko ichocho chakandivhundutsa kuona mwana achimuka akazara huruva mumakumbo. Akati nyama itori redi. Zuva rinotevera mukoma, mwana akamuka achidzvova zvinonhuhwa. Akati nezuro takarara
tichita gochi mama ndo zvinozonwisa mumuromo mangu kana tikaita gochi tadya nyama yevanhu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ininiwo ndiri driver webhazi, ndakatsika mombe 3 dzoumwe mudhara wekumasvingo ndichienda kuJoburg. Saka izvi ndo zvandava kusangana nazvo. Ndava kudzoka, everyone achazoda kushandisa masvingo Beitbridge Road must hear this confession. Makadi yenyu mukoma, please post my story asi musazoshare profile yangu pa page renyu kikikiki ingaita maxas. Ndiri murume ndine makore 37 years yekuberekwa, ndinogara muno muguta reHarare, ndichangoti ndigere kuGlenview, but ndiri driver wemabhazi ecross border, ndinoshandira route yeHarare Zimbabwe to South Africa Joburg. Ndatova nemakore akawanda ndiri pabasa. Ndainge ndisati ndakambosangana nezvinhu zvandakasangana nazvo masvondo maviri adarika awo. Zvakaitika mukoma ndezvekudai 3 weeks dzadarika ndainge ndichibva kuHarare ndichienda kuJoburg. Ndava kusvika paChibi 10 off ndichangochinja pazvakaitikira. Ndakabva ndaona mombe 4 dzaiva muroad apa bhazi rainge richimhanya zvekuti ndainge ndisingachakwanisi kunge ndichibreka ipapo. Ndakabva ndaona kuti ndanzvenga mombe, kana kuri kunzi ndikaedza kunzvenga mombe ndaigona kuzourayisa vanhu vandainge ndakatakura mubhazi. Zvandakaita mukoma, ndakakwanisa kunzvenga asi mombe ndikazonodzirova netrailer rebhazi. Ndakadzirova dziri 3, dzose idzi dzandakarova dzakafira ipapo. Bhazi harina kubheuka mukoma. Ndichingobva kurova mombe idzi pandakamisa bhazi, ndipo pandakaona umwe mudhara uyo akangobudikira, ainge ari muridzi wemombe, ainge achitodzitsvaka zveusiku hwose. Ndokubva tachizotongosimudza bhazi mushure mekunge tamutuka, tikamuudza kuti taikwanisa kutomurova nekuti ndivo vanhu vanokonzeresa tsaona mumigwagwa. Takanetsana nemudhara iyeye, ainge ava kutoda kutondiendesa kumapurisa, asi nekuda kwekuti mhosva yainge iri yake yekuti ainge asiya zvipfuwo zvichingofamba zvichitetereka nenyika ende hazvibvumirwe kuti zvinge zviri muhighway. Saka kunyangwe paakati ndinoda kuendesa kumapurisa, ndakamuti enda, handina kana basa nazvo izvozvo. Ndikati kunyange ukandiendesa kumapurisa unogondiita sei, nekuti muridzi webhazi randinodhiraivha handingatauri hangu, ndishefu kubasa kwavo, hapana pavangambondisiya ndichisungwa. Saka pandakarova mombe idzi mukomanachi, ndine kavision ndakangoona chaedza chakapenya kumberi kwangu. Saka takapfuurira mberi nerwendo, sezvo mubhazi mainge muine vanhu vainge vachienda kuJoni, uye zvekare ndakarova mombe idzodzo netrailer, saka hapana kana damage yakamboitika. Ndakaenda pakuenda, hapana kana chakaipa chandakasangana nacho, zvinhu zvose zvainge zvitori bho. Ndakazoti ndava kudzoka kubva kuJoni ndakatakura vanhu, ndasvika panzvimbo iya yandakarovera mombe, bhazi rakabva rangodzima roga pakati perodhi. Ndakambozama kubata nevamwe vaizviti vanoshanda sana mechanic kuSouth, vakazamawo asi hapana chakashanda. Ndakafonera vanhu vekukambani kwakauya mechanic kuti ange achizotarisa kuti chikonzero chainge chiri chei chaikonzeresa kuti bhazi risafamba. Mechanic haana kunonoka, akasvika pabhazi akatanga kutsvaka fault asi akashayiwa. Bhazi rairatidza kuti riri right, hapana dambudziko, asi rainge risingabvumi kumuka. Mechanic akaita 3 days aripo achizama kugadzira asi hapana chakabuda. Zvadaro mudhara uya akazonditumidzira shoko paWhatsApp, ndikatoshamisika kuti kumafoni numbers angu ainge amawana kopi, achiti kana mombe dzangu dzisina kudzoka, bhazi renyu hakuna kwarinoenda, richangosvika pakutsvirawo ipapo roparara sezvakaita mombe dzangu.
saka ndakabva ndachizoudza murungu akati tinge tichizomuona mudhara iyeye vanhu vainge vatokwidzwa mune rimwe bhazi, saka takangosara nebhazi rainge riri empty risina vanhu. Takazoenda kumba kwasekuru ava vakati ko ingawani zvamainge muchiganga muchiti murungu wenyu ndishefu kubasa kwake, makashandisa simba renyu wani. Inini ndauyawo neranguwo simba zvisina politics mukati, kana mombe dzangu dzisina kuuya kureva kuti bhazi renyu harina kwariri kuenda. Ndakataura zvekare nemuridzi webhazi tikamuudza kuti sekuru vari kuti mombe vari kudzida, bhazi harina kwariri kuenda pasina mombe dzavo. Nekuda kwemazuva atainge tagara paroad, murungu akauya egambune achiti ainge achida kuvaona sekuru ava. Murungu akadhiraivha kubva kuHarare achiuya kuzoona sekuru ava, asi ivo vaitoratidza kutozvitemba, vainge vasingatorohwi nehana. Pakasvika murungu achionana nasekuru vakataurirana panyaya yemombe kuti pamombe 3 dzakatsikwa ndava kuda 6 kana muchiri kuda bhazi renyu, asi kana musingadi tava kuita 50-50. Murungu paakanzwa nyaya iyi mombe dzakabuda 6 asi yakazobuda iri mari inosvika iyo kuita 1800 US. Murungu apedza kubhadhara takaenda kubhazi nasekuru, vainge vaine tsvimbo yavo nekabhodhoro kainge kaine mvura. Tasvika pabhazi sekuru ava vakatanga kufamba vachimwaya mvura vachitenderera bhazi. Vapedza vakamira pamberi pebhazi vakatanga kutaura mashoko, asi hapana ainzwa kuti vari kutaura kuti chii. Vapedza zvavainge vachiita, sekuru muridzi wemombe vakabva vati chienda unomutsa bhazi. Ndichisvika mubhazi ndakaita key on, rakangomuka ka1 bhazi risina kana kumbobatwa. Nanhasi ndinofamba naro, harina imwe fault iri kuitika. Sekuru ava tisati taenda vane mashoko avakataura kuti musatamba neni, saka chaita kuti ndinge ndichiuya nenyaya yangu mukoma. Ndinoziva kuti murodhi handifambi ndoga, mune vamwe madhiraivha akaita seni anogona kutsika chipfuwo chemunhu obva atadza kumira otoenda. Ndizvo zvimwe zvinhu zviri kukonzera maaccident mumigwagwa, nekuti unenge wangorova chipfuwo chemunhu woenda woti hachina basa. Apa unenge usina kuwana mukana wekuti ungochionana nemuridzi wechipfuwo, nekuti vamwe havatye mapurisa, vanoshandisa mishonga. Mukoma, vanhu kunzouko vaipa vane mushonga wekuti vava kugona kana kuroya injini yebhazi kuti bhazi risafamba, kunyangwe risipo zvekuti paunodzoka unogona kutoita accident inourayisa vanhu usingazivi kuti imhosva yawakaita yava kukuteverera. Saka ingori chenjedzo kumhuri yeZimbabwe, vachashandisa mugwagwa yakaita semahighway kunyanya zororo rino reholiday. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo vanodhiraivha mabhazi ari mabhazi ecross border. Vari kuti ndo zvakaitika, ndo zvavakasangana nazvo. You can also bring your confession and we can share panapa paplatform pedu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nai ndozvifambisawo sei. Ndiri munhu anogara angori depressed but ndinotorarama upenyu hwakanaka. Ndobhilivha here zvandakaudzwa nevamwe madzibaba. Dambudziko riripo nderekuti vakazondipfimba, ndakasangana navo paTikTok, ndaona vachiprofita vanhu, ndikavaudza nyaya yangu. Kubva zvandakaroorwa nemurume ane mari, ndiri musecond marriage, ndakangotanga kungobatwa nedepression. Mota ndakatengerwa, zvose ndinazvo mukoma. I think maybe pane vamwe vehukama vasina kufadzwa nazvo kuti ndakaroorwawo, because vazhinji vaingoti uyu achafa ari single asina murume, because ndakaita mwana ndichiriwo mwana mudiki ndiine 15 years. Saka ndaingonzi ihure, but zvakakonzereswa nekutoshaya. Ndakamitiswa nekuda kuti pamba painge pasitorina zvokudya. Mukomana aindipa zvokudya ndiye akandimitisa. Now I am married mukoma, ndinotogarawo muimba yakanaka mumansion. Murume wandigere naye ndatova nevana vaviri naye, but ndingori nedepression. Ndinongonzwa voice rinoti kwandiri, iwe kana uchitya kunwa ungava uri mushonga wemakonzo
chingojamba pabalcony hazvirwadze. Nerimwe zuva mukoma ndakatombosimuka ndikatanga kufamba nichienda kuupstairs, ndakazozvibvunza ndikati ko ndiri kuda kumboita sei, ndokubva ndatobuda panze ndikatanga kuchema. Handizivi kuti ingori depressionwo here kana kuti ndiri kutoita zvekutotumidzirwa mamhepo nevasingadi kundiona ndichifara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. I know kuti you might be depressed, maybe it is because of something that happened in the past, but you just need to sit down and you think about your husband. Sezvo muchiti murume wenyu haana kana stress yaanombokupai, think about the good things that he has done for you. Obviously pane munhu ari kukutumidzirai mhepo because anenge achitorwadziwa achitoona kutoti muri kutorarama life yakanaka. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. To those avo vanenge vaine experience yecounseling, let us try to give a counseling in the comment section. Hanzi I am always depressed. Sure zvekuti munhu anonzwa voice richimudza kuti enda unojamba from the balcony. Hanzi rufu rwacho harungakurwadzi. That is a demonic spirit that is talking. But let us try to assist him comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Ndichazo uploada zvekare imwe episode masikati. Kana kuri kunzi munenge muinewo zvamunenge makasangana nazvo mulife menyu zvakakutyisai, you can also bring those confessions to my inbox kupage kwedu kufacebook. Pane vamwe avo vakatumidzira nyaya yavo yatichatongoisa pachirongwa chimwe chinoti zvinoyera nezvinotyisa. Saka ndichaisa maconfessions to my episode imwe yemaconfessions, then neimwe yacho yezvinoyera nezvinenge zvichityisa. So ndine mamessages iwawo avo andakareceiva. If you also want to share with us, you can inbox me kufacebook, then I will also share here on our YouTube channel. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Munoti kudii nai vedare nenyaya idzi dzekuti kana uchida mbiri yepafacebook unenge uchifana kutoti unge uchitomborasa hunhu, munozvionawo sei? We can also talk about that mucomment section. Is it worth it or it is not worth it?